Pane chitiko chiri very shocking chinoonekwa pakati penyika yeZimbabwe neZambia. Vanhu vanoziva kuti aiwa kuvic falls aiwa kuri attractive ende matourists anouya vachida kunyatso kuona kuti aiwa zviizvi zviri anonymous zvinenge zvichionekwa nazvinongotaurwa. Panapa pane mapictures aiwa anoshewa anoonekwa kuti aiwa panguva inoi aiwa kuvic falls aiwa ma1 hakuna kana mvura. Vanhu vanotoshamisika kuona kuti aiwa senyika yeZimbabwe kana yeZambia vanhu vari pama1 amene kuti ndinyadenga kana vadzimwe vasiri kufara. Sana pinda mashuka anobuda nyoko pana kuti subscribe like turn on the bell icon. Chipina mpindula vanoposta videos amwe kuna mapictures aya vinyorwa zvichinzi Zambian parliamentarians visited the Victoria Falls to witness in person the water and electricity supply situation on the ground. While the Victoria Falls does reduce significantly in water volumes at this time of the year, it's worse this year because of the 2023-24 drought. As a result, the Victoria Falls is not the spectacle it usually is. Electricity supply in Zimbabwe and Zambia is fed by the water of the Zambezi. Without enough water, the load shedding in both countries has increased. The Meteorological Department in Zimbabwe is, however, said it expects normal to above normal rainfall in 2024 to 2025 season. Ndomashwa robuda panapa. Yes, unoti vakomana vekudze vanga vachipa mareports, but chitiko chiwishamisa vanhu ndechekuti mwabva kwashaikwawo zvakonya kune drop here vachinyaso kuona kuti aiwa kudyadzana kwavari kuita this Zambezi vachiona kuti hakuna kana mvura. Unyaso kuona kuti saka ma load shedding acho ari kutobva from bed achitoenda kuwest. Tichiona kuti aiwa people vari kukomera zvakawanda nemainstabilities ari kuitika nekusagutsikana vanhu kwavari kuita nemaleaders avo. Zvese vanhu vari kungopa maconclusions avo vachingodhura kuti aiwa tiri pama1 amene kuti vadzimwe vasiri kufarira kana tichichinyatso kuitika. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.